makadii makadii vadiwa vateereri ndinokugamuchirai zvekare mune chimwe chirongwa pano patete tv regai ndikuverengerai maconfessiens andauya nawo hai antimamo please post for me chitupa changu ndokumbirawo kuti muvige inini ndiri mudzimai ane makore 25 ekuberekwa ndauyawo neconfesshen yangu yandauya nayo pano apo pandiri kuda kunzwa miono yeruzhinji rwezimbabwe kuti vanoti kudini pamusoro penyaya yangu oky inini ndakaroorwa antimamoyo handina makore mazhinji ndaroorwa nemurume wangu hatisati zvedu tava nemwana nekuda kwekuti ndangoroorwa pane makore anokwana kuita maviri handiziviwo the reason why tisati tava nemwana but anyway sandipo panenyaya yangu nyaya yangu iri pakuti antimamwoyo inini mumarriage mangu i have fased machallenges ekuti sometimes i just feel like quiting but at the same time ndinonzwa kuti pfungwa dzangu dzakuenda dzichiinjoya izvo zviri kureqwestiwa nemurume wangu ndakanzwa confesshon yemumwe musikana nezuro ari kuti zvo nipane cauple iri kuchemera kuti iye auye azoita third partner murelationship yavo inini kumba kwedu nhau iriko ndeyekudai murume wangu inini atova netime ndingangoti kubva the hall of last year achindikumbira kuti inini ndisangane pabonde nemafriends ake ane mabest friends ake anokwana iwo kuita fo aainawo chikwata chavo vanotamba vari fv these guys they are so close zvekuti vanogona kuuya kumba ndigovabikira sadza vagodya vagorara musamu room vese inini ndingatorara ndiri ndega mubdo unemurume wangu but ivo vakarara kubedroom vari 5f kudero zvisinei inini i didnt have aproblem with that but then pakazotangira nyaya ndepekudai murume wangu inini is requesting ari kundikumbira kuti izvoni ndinge ndichirara nemafriends ake ndakamubvunza the reason why anoti izvoni they are my friends and we share everything hapana chatisingashei nemafriends angu saka ini ndakamubvunza kuti uri kureva here iwewe kuti kana uchiti you share everything with your friends iwewe wakamborarawo wa here nevakadzi vemafriends ako on that one he doesn't reply me zvamuchose anongoti iwewe just tell me kuti unoda here kana kuti haudi ndakamubvunza the reason why why exactly ari kureqwesta for that akabva andiudza iye kuti izvoni mafriends ake they always compliment me vachiti wakawana mukadzi akanaka mukadzi wako ane chimiro chakanaka uyezve ane dako anoyevedza wehope kuti kana uchirara naye unonyatsokuinjoya chaizvo kwete mbijana he even came one day nemafrends ake varipo vese vari 5 ndobva asvika akanovavharira mubedroom ndobva andidedza apo paainge achida kuti inini ndite bonde navo vese vari 5 vakashama kudaro anti mamoyo the ndakabva ndambudza kuti nov zvozvo zvauri kuda kuti inini nditi handizvikwanisi iam not ready for that vakandibhega vakandibhega antimamwoyo vachikumbira kuti inini ndinge ndichiita bonde navo saka nekuda kwokuti my husband ava netime achirequesta for this thing antimamwoyo inini ndakungofeela like doing it maybe zviri really enjoyable i don't know saka ndauya kumhuri yezimbabwe kuti vazondiudzavo kuti zvavanofunga izvi vanofungei pamusoro pazvo nde uye futi zveanother sikret yandangandasiya ndeyekuti thereis this other day varume ava pavakambouya antimamwoyo vese nevadzimai vavo ndokubva vauya kumba kwangu ndokubva tapinda mubedroom imba yangu inini ine bedroom hombe irimo uyezve mubedroom mangu mune makauchi nekuda kwekuti murume wangu munhu akatibudirirei ane tumari twake saka set up yemumba mangu iri very net ndokubva vauya nemadzimai avo ndokupinda mubedroom wangu murume wangu hi-authorizes everything uyezve anongotaura kuti inini shaha kuti inini newe tiwirirane muno mumarriage thats if iwewo uchifolowa zvandinenge ndichida vakavharirana mubedroom imomo vari 5 nemadzimai avo murume wangu ndiye ega ainge ai asina mukadzi ari imomo because at first inini ndainge ndichizviona sezvinhu zviri abnomal kuti izvoni vanhu vangaita bonde nemapatners avo musame room vari f saka handizivi kuti dei iroro murume wangu vakamukwirisawo here vakadzi vavo ochii chakaitika i don't know but hanti um, mamoyo it has been long murume wangu achingokumbira nekurekwesta kuti ndimuitire this kind of favour ende murume wangu ari kutotaura kuti ndikamuitira favho yakaita se iyi ari kukumbira heis going to do big things for me zvandisingatarisiri uyezve zvaasati akambondiitira mukati meupenyu hwangu saka ininiwo ndichinzwa munhu achitaura sezvizvi i just feel like doing it saka ndati ndisati ndaita ndiuye kwamuri imimi vedare muzondiudzawo kuti is this evil here kuti mishonga here hushamwari here hwemashuwa shuwa hunopa kuti vanhu vade kuita zvinhu zvakaita sezvizvi antimamoyu ndiyo yanga iri sikret yangu please let me know kana muchinge maposta ut tha thing yekuti ndiri kuziva kuti mafriends ake vane nzara yekuda kurara neni zvinongondipa kamwe kapride so kandinako kamwe kakuzvida kekuti kana neni sametimes ndinosvika pakuzvidzora kuona kuti izvi zvandaakuita izvi rinenge ratova demoni please let me no kana muchinge maposta ndichange ndirimo ndigere zvangu mucomment section ndakamirira macomments evanhu vadiwo vateereri ndoyanga iri confeshen yehaidi Recently, you can tell us what you think. If I'm sorry, Peña e But in any, I think that this whole thing, I this is stupidity It, it. its level best hay ah, umwe hubenzi ka idon' now idon'know maybe mishonga o what i don't know but hai pazasi pezuva chaipo chaipo hapana zvinhu zvakaita seizvi kutotangawo kuzvinzwira pano mashure akadai nandisati ndakambomanzwa zvamuchose kuti unokumbira mukadzi wako kuti arare nemafreends ako yet vamwe variu paradzana nemafrendz avo mushure mekunge mafrendz adanana nemadzimai yavo zvakaoma veduwe a ah, anyay you can tel us what you think in the comment section zvisinei hazvo hangatiendei pakonfeshen yedu inotevera hai antimamo pleasepost fo me chitupa changu ndokumbirwa kuti muvige ndiri mukomana ane makore 23 ekuberekwa ndinogara nasekuru vangu na ambuya vangu sekuru vangu vanova hanzvadzi yaamai vangu amai vangu nababa vangu vanogara havo kunze kwenyika saka antimamoyo gogo nasekuru ava vakatanga kugara neni kubva kudhara vabereki vangu vachiripo kugara nagogonasekuru haisi nhau yekuti handina kwekugara asi kungoti amai vangu vakangoti ndigare nasekuru vangu nekuda kwekuti ndiye munhu ari strict zvekuti anokwanisa kundiratidza gwara riri really rit and for sura sekuru vangu havaiti zvemafanizi heis very very strict uyezve vanondida he does everything for me hapana chavasingandiitiri zvese vanoita antimamwoyo nyaya hombe yaita kuti ndiuye pano ndauya kuzokonfesa kutii nemwana wasekuru vangu uyu anova mwanamusikana wavo anova iye musikana wenumbe 4 pavana vavo vanokwana kuita 6 vavainavo inini nemwana wavo tiri kudanana tiri kutodanana zviya zvekutoti anti mamoyo haingozi nhau yebonde chete sametimes ndinogona kutogara nemusikana uyu about maybe for 5 hours tiri tese ndisinganzwi kuda kuita bonde naye but d just holding her myarms tichingoita cadling chete tichingotamba nekunakirwa but one day wewere tempted ndokubva tasangana zvedu pabonde ndakabva ndamubvisa umhandara hwake kana naiyewo achindibvisa umandara hwangu kubva ipapo bhondi yedu yakabva yava strong zvekuti kana nanhasi chero sekuru vanototaura kuti vanhu ava vari vaviri vanowirirana but ivo sikret yavasingazivi ndeyekuti inini nemwana wavo tiri kuitana murume nemukadzi but inini my question is zvichaguma nei uyezve the other thing nay anti zvinoita here kuti ndiroore mwana wasekuru vangu inini ndiri kuda kunzwawo kuti cheka ukama inoshanda here apa because kutaura chokwadi kubva zvandakatanga kudanana naye handisi kutomboona vamwe vasikana sevanhukadzi and i dont feel for other girls ndinongonzwa kuti iye ndiye chete and she is the only one ndiye munhu wekuti kunyange ndikaimajina fyuture yangu ndiine mudzimai wangu ndinenge ndina iye please ndokumbirao mundisiro nyaya yangu kuchaunga ndinzwewo kuti nyaya yangu iyi ndingaigadzirisa sei ah maninji chaiwo chaiwo maninji akabhoiliswa zvisinei vedare you can tell us what you think ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera dont foget tocmment like uyezve nekusubsriba